Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu Kulian TV 1 chivhitivhiti patingoti gaga tobva tatoonesana nyaya dziri panapa dziri kuitika muri yeZimbabwe. Ndiri kusangana nezvakawanda izvo mazuva afamba, mazuva achovha, kubva musi wasungwa Mr. Tendai Biti nemamwe malubwetawo neumwe journalist angarunza akasungwa amongst them. But panapa muri yeZimbabwe rekedza tingoonesana kuti Mr. Tendai Biti vari kufanira kunge vachipinda mucourt nhasi. This is the situation iripo ende vari kukurudzira kuti aiwa kana muri yeZimbabwe muchikwanisa uyai in solidarity with him, uyai musupportewo mumwe wenyu kumatare edzimhosva ikoko. Ende vakawanda vari kukondema nyaya yekusungwa kwa Mr. Tendai Biti, kusanganisira the main opposition weku Uganda Bobi Wine ari kukondema futi kusungwa kwa Tendai Biti. The likes of Hope Waching'ono, the likes of Welshman Ncube vese vari kuramba nyaya yekusungwa iyoyo, vari kutodedzera kuti ngaatosiwa with immediate, anofanira kunge achita se achireleaswa because zvakaitwa ipapo hazvina kunaka. Rekedza nitange pane ya Mr. Bobi Wine tichienda kusvika tazoonesana zvinhu zvichange zviri kuitika mucourt nhasi. Handiti right, Mr. Bobi Wine veku-Uganda vari kuti just few weeks ago, Mr. Tendai Biti, a comrade and human rights lawyer in Zimbabwe, was speaking out strongly condemning our brutal persecution by the Museveni regime following the sham January 2026 election. Unfortunately, as I typed this, he had joined the long list of comrades in Africa unfairly detained by their governments for seeking freedom. Biti was arrested alongside other freedom fighters in Zimbabwe for resisting attempts to extend the presidential term there to 7 years and restrict the election of the president to members of parliament only. It is disturbing to see this script, which Ugandans are already familiar with, being deployed in Zimbabwe as well. Biti's arrest is cowardly attack on all citizens of Zimbabwe by a regime that cannot sustain open debate about their future without resorting to brute force. I call for this immediate unconditional release together with the colleagues detained with him. The people of Zimbabwe deserve freedom and leaders chosen by them. The struggle continues. Ndo mashoko ari kubuda nekuna Mr. Bobi Wine veku Uganda vari kukondema kusungwa kwa Tendai Biti. Panapa futi ndiri kunzwa zvekare kuti Professor Welshman Ncube has condemned the arrest of opposition leader Tendai Biti yesterday as a clear selective application of the law and demand his immediate release. Biti, who is the Constitutional Defenders Forum CDF convener, was arrested together with journalist Fanny Chinowaita, Honorable Morgan Ncube and Nyasha Gerald in Mutare when they were conducting a peaceful meet the People Campaign opposing Constitutional Amendment Bill number 3. Ncube also demanded an end to selective application of the law and the restoration of a free and open democratic space where all citizens participate without fear. In a statement released today, Ncube, who leads a CCC faction, said the arrest is a blatant assault on constitutional freedoms, particularly the rights of freedom of expression, association and political participation. Zimbabwe belongs to all citizens, not to a single party or political elite. Ndo rimwe shoko muri yeZimbabwe riri pano naye riri kutenderedzwa, riri kutaurwa kuti Welshman Ncube vari kuramba zvinhu izvozvo zvakaitika vachiti aiwa izvi zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvakanaka. Ende chato chikumbiro kuti Tendai Biti yacho hanzi ngavabuditswe faster because pari kubhaizika big time. Gona nyaya dzakupindurwa nevamwe vanhu vekuti unozwa kuti ana Welshman Ncube toziva vanhu kuti vanenge vakanyarara. Handizivi amwe mareasons because ndononzwa imimi muri yeZimbabwe muchiti vanhu vakaita sana Welshman Ncube ivavava vanenge vakanyararire chii, asi vanoshanda vese here nezvigonondo, vari kuita sei, itimu rekuti ndo rakagadzira ana Chabangu. Zvakawanda zvinenge zvichingotaurwa ipapapa nemimuri yeZimbabwe zvinenge tichisangana nazvo imomo mukufambe mumo. But I don't want to waste much of your time. Tira kupinda pana Hope Waching'ono.
ari kutaurawo futi achijamuka nyaya iyoyi ari kuti the arrest of former Zimbabwean finance minister, opposition leader and convener of the Constitutional Defense Forum Tendai Biti and Morgan Ncube over the weekend for addressing citizens in Mutare over the Constitutional Amendment Bill number 3 is a repressive and draconian. It taints the entire process of public hearings when only ZANU-PF is allowed to hold such hearings while the opposition is denied the same space. The government and parliament declared that there would be public hearings within 90 days. So why should only one side be heard and not those on either side? President Emmerson Mnangagwa must realize that an outcome based on only his side being heard is flawed, tantamount to rigging an election, and will render the final outcome illegitimate. Let people engage and be heard. Grant people the same equal opportunity to participate, and do not use state security to muzzle uncomfortable voices. The longer Tendai Biti and Morgan Ncube remain in prison over what appear to be trumped up charges, the more this process is tainted and the outcome rendered illegitimate. If the intention is to impose bail condition on Biti that prevent him from carrying out his work under the Constitutional Defense Forum, then those responsible have one objective: to render the entire process illegitimate and contestable. Ndo shoko ratiri kuona pano riri kutaurwa richibuda nekuna vahope uching'ono avo vanova award winning journalist vakatozotizawo nyika yeZimbabwe iyoyo sezvakaitwa nevazhinji vedu nai vari kutaura kuti pari kubhaizika, pari kunetsa kuti muri kutaura mapound 90 days kuti vange vachinodiscussa vachipa nyaya yacho ichipindawo kuvanhu muchinzwawo masaidi ese. But paringobuda vanhu one side vachitoti vanhu vari kubvuma, because to me it doesn't make sense kuti zvinobuda zvenzi vanhu vari kutobvuma, vanhu vadaidzira kuti 2030 vadaira 2030 yacho bva yangobvumidzwa one side kuti ava chete ndo vanobvumidzwa kungocontesta vachingoita zvinhu izvozvo. To me it's not fair honestly. But regedza tiende pane nyaya hombe iri pano yatamirira tese. Handiti Tendai Biti, the convener of the Constitutional Defenders Forum CDF and the organization's program director Morgan Ncube will appear at Mutare Magistrate Court on Monday after being arrested by armed police on Saturday for allegedly failing to notify authorities of a private meeting. The two are being held at Mutare Central Police Station. They are charged with contravening the Maintenance of Peace and Order Act by failing to notify the police of their intention to hold a private meeting, a charge the CDF flatly rejected as legal baseless. The Maintenance of Peace and Order Act specifically excludes private meetings from the jurisdiction of the Zimbabwe Republic Police, the CDF said in a statement issued on Sunday. The CDF, which Biti co-founded, has been the forefront of the campaign against the Constitution of Zimbabwe Amendment number 3 Bill 2026. The arrestees come as Parliament prepares to debate the bill, which would remove direct presidential election and extend parliamentary and presidential terms from 5 years to 7 years. Critics say it will also weaken independent institutions, including the judiciary and the Zimbabwe Electoral Commission, while contravening power in the presidency. The bill has drawn opposition from a broad coalition of citizen society groups, lawyers, associates, students, and the country's major church bodies. The arbitrary arrests are a calculated act to silence those opposed to the constitutional amendments by a regime detained to close the little remaining democratic space in Zimbabwe, CDF said. If Tendai Biti, Morgan Ncube, and the CDF in general have committed any crime,
it would be a crime of bravery leading the campaign against the amendment of the Constitution of Zimbabwe under the Amendment Bill number 3 and saying no to President Emmerson Mnangagwa's 2030 agenda. The CDF called for the immediate release of both men and urged Zimbabweans to show up at court on Monday in solidarity. Meanwhile, the Zimbabwe National Students Union ZINASU reported on Saturday that Dylan Ko, one of its leaders at Chinhoyi University, was captured by ZANU-PF from a lecture where he was attending a meeting on the Constitutional Amendment Bill number 3 opposing the bill. Saka zviri kwese ma students kuri kuchemwa, kumadhara madhara kuri kuchemwa, kuma lawyer kuri kuchemwa, adiziya kuma church zvinongonzi zama uone kunotongaramba uchikarana rikachechi kacho kumana situations dziri kuitika kuZimbabwe pakatoipa. But now regadza timboona kuti Mr Tendai Biti vachanonzi kudii kukoti kwacho. I will back panapa, I will back ndichikuonesai mhuri yeZimbabwe zvinenge zvazoitika kukoti kwa Mr Tendai Biti na Morgan Ncube netimu raisi rakasungwa naro. Zvinhu zvakangodai so izvozvo zvekuti zvinotibata bata guys. Zvichita kutodzoka takutokwira for gonya BP yedu manje tagomana makutita seiko isusu manje makati public hearing 90 days vanhu taurai tiye muri kuita ikoko mukuwirira nacho richini ma views vanhu voya vachitaura zvavari kuda kutenga vachitaura. Uyo ari kubudawo netimu ndaka side reku opposite side ngozi haasunagirwa nechinhu obanza auna ku notify police yacho kai notify nongoti hatisi kubvumidza kuti uite chinhu uri kuita ichocho. Saka to me it doesn't make sense because azvibvunzwe kuitwa obonza auna notify police futi ukada kuti uite. Saka ana Biti vari kuzviramba itimu remaloya manyama, maloya mabeef, maloya vasingatombodyiike zvekumhanya. Regedzai tione kuti zvinonopedza sei ikoko pane nyaya dzacho dzodzodzi. But ana hopo chimwe vatara kuti wakasikasirire kuti vada kupa uyu bail ukakuda kumusilenza kuti abva anyarara because normally kazhinji ukapuwa bail wachovhunza uramba uchingodzokera kusemu nyaya iyoyo unenge wakunzi right iwe takati kuti une bail takupa bail uri pa bail saka tambochimbodzikama nyaya yako kusvika yapera unge ichita se ichizotongwa. Ndo nyaya dzimwe dzinenge dzakuda kuzonoitika dzichitora nzvimbo ipapa. But let's see kuti nyaya iyi ya Mr Tendai Biti netimu iri ichaperera papi. But without wasting much of your time reZimbabwe ansoda nyopedza nguwa ndikuti ndabvira kudhara ndiri kutaura ndiri kuexplaina nyaya iyo. Ngatitotora mukana uno kuzivisana maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti bata company iyo inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko uri padeni pako chero wakatofuga musoro iwo chako chete kungokomplya pane zvavanenge vachikuti uite uite. Process yacho iri very easy. Unototanga kufona zvako utori padeni zvinhu zvako zvichita se zvichitosotwa zvekuti dzezve vamwe vanotoswera vachitonzi uri kubhadhariswa kuti mari dzako dzipindire mabank account yevanhu uri kuda kuwana subcontract wakutanga wambonotsvaga umwe munhu ombokudyira imwe mari futi hazva zvinhu zvekudhara zvezve kana lesi kana wakapuswawo zvako. But kana uri munhu akachangamuka zvenguva ineika bata Mukoma Owen Education Research vokuregistera company yako vokuvhurira FNB business account zvinhu zvako zvotanga kutofamba. Chero kana uri kunze kweSouth Africa unokwanisa kuregister company muSouth Africa nekutoitirwa zvese FNB business account wakutoita madhiri matransactions ako kunenge tori kwauri ikoko. Saka ndiri kuti garai mabata Mukoma Owen vakubatsirei vakuitirei. Handiti hazvichadi kuswera uchingoti ndichazoda uchiverengera izvi aiwa unodya manonoko nazvezvi. Garai mataura neEducation Research namba ndodzendasiya pascreen idzi mubatsirikane izvezvi.